Hello everyone, as always Papa Msho Television. Tongo kupa zvinge zvichipisa, nyaya dzinge dzichitenderera, nyaya dzinge dzichitrenda nema latest one ngabuda everywhere kwati tangomawana tongoita se ngomeka sure kuti mafans masangana nayo sikade kupedza nguwa. Pane nyaya ndauya nayo, nyaya latest, nyaya iri kutenderera yemupurisa Atsikwa Nekombi Mutown nemaitira avanenge vachiita mupurisa kumanyisa makombi nekuita sesi. So mupurisa uyu ndine video rada kuratidzai, and let me know in the comment section zvamunofunga about this video, kuti zvazviri necessary here kana kuti wakomana waifanira kuzoita kuzongoonawo. But I think maitikira zvakaita ndeyekuti mukadzi uyu mupurisa akatsikwa uyu akadhumwa uyu, I think angamira pamberi pekombi sezvavanomboita izvezvi, but nokuzoti muremakombi kakuti harizo zvinzwisise. So right now handina hango side kuti which is which.